zvaoma tinotenda tine mweya washe nekuti mweya washe mweya unonyaradza zvekuti tikatenda tichakunda zvose zvinhu zvinomborema sometimes zvinorema zvinombotiremera hama kana tasvika pane zvinhu zvaoma tinotenda tine mweya washe hama kana tasvika pane zvinhu zvaoma tinotenda tine mweya washe hama mweya washe mweya unonyaradza zvekuti tikatenda tichakunda zvose zvinorema takaremerwa tinomboremerwa pamwe tinoshaya mbereko tinomboshaya mabasa vanorora vava vashoma baba tinombobatwa senhapwa takaremerwa tinomboremerwa muwanano imomo kutomboshungurudzwa tinoshaya chekudya nevana tinovengwa chatatadza tizive chipambi chanyanya mweya washe mweya unonyaradza zvekuti tikatenda tichakunda zvose tinopomerwa tatadza hapana urwere baba tinotenda baba mweya washe mweya unonyaradza zvekuti tikatenda tichakunda. I grew up in a church called Zaoga, Forward in Faith Ministries International, where the foundational teaching is active faith, resilience and dominion. Lewis Ngara Production.